George Charamba upomerwa mhosva yekutumira vanhu vari kuda kuponda Prince Dubeko Sibanda. Hazvina kumira zvakanaka. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika panapa iri first time yako, gara wasubscribe, ukomenda, like, ushare, ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Ndiri kusangana nenyaya iri kubuda panapa paX, nyaya yevarume vaviri ava, Prince Dubeko Sibanda naGeorge Charamba. Nyaya iripo ari kutaura kuti, George, I've seen all the thugs you have unleashed to kill me. They've been all over Harare, Bulawayo, Vic Falls. I told them to go back to the sender. Meanwhile, I'm in Harare. Tell me when you are free for a man-to-man fight. I can meet you at Karigamombe building. Ndo mashoko ari kubuda kubva kuna Prince Dubeko Sibanda achipomedzera achitaura kuti George Charamba uri kutumidzira vanhu vari kuda kundiponda. Ndakagara ndazviona kudhara kuti uri kutumidzira vanhu, saka ndakavaudza kuti vambodzokera kwauri ikoko, asi iko zvino ndiri muHarare. Kana wapedza wouya toita pachirume. Nyaya yevarume ava yakabvira masvondo adarika ayo vaingonetsana pasocial media ipapo padandemutande vachichinjana mashoko akasiyana siyana, asi takazoona George Charamba akubuditsa phone call achibuditsa umpo hwekuti Prince Dubeko Sibanda ari kumufonera. Ndo zvaizobvunzwa kunzi ko ari kundifonera ari kude chii, ndo nyaya yacho. So iko zvinezvi ndo payave nyaya yavo pastage yayave. Iko zvinezvi vakutaura kuti pakutotumiranwa vanhu kunzi vange vachiponda. Ende vanhu ivavo munovaziva, vanhu veZANU-PF vanozikanwa nembiri kana kuti reputation yeubhinya, reputation yakashata chaizvo chaizvo. Ndosakani muchiona vanhu vakawanda vanokurumidza kuvhunduka vakanzwa nyaya kunzi pabudiswa kana kuti atumira vanhu vari kuda kunzi vandiponde. Vanhu vanokurumidza kuzvibvuma nekuda kwembiri kana kuti reputation ine vanhu veZANU-PF vanozikanwa nembiri yechibhinya kana kuti mbiri yechigandanga. Ndosaka zvakadai zvichizotanga kutaurika, vanhu vachizokurumidza kuzvibvuma. Ndo situation iri kuitika paZimbabwe. Yandisi kuziva kuti imimi sevana vevhu munoionawo sei. Ameno zviri safe here kana nyika yakudai so vanhu vakutumirana mathugs? Tell me what you think in the comment section.